Ndauya ndakaloda but nesi ndiri kunzwa kutsva kunyarara respect musafunga kuti tokutyayo JahFresh mabatani blendi family ndo 13 to 20 ahoyi hanzi wemapatani Wapfura level rekugona waugonesayo man of the moment right now zvekurevesa pane vaiti ndakajumagona kunovengesa takanda rimwe chuni rekunyatsokusotesa chigaro cheumambo pane paveikurwira nawo mambogadzwa nemafans mira yekuhumana plus chigaro cheimuchi imba madhakanana zvake zarikunakesa pasina kudai mangosiyana nazvo nekuti mungafira mahara iro godo rawinaro pauro richakudzipa muzaya wangodai nanei nazvo zvekuti makatanga kudhara respect tokupai tsano asi kako kutya yekudhara vakapinda mudhanzi vakajuma 1 hiti dzimwe dzese ngoma dzavo ishiti vakugadzana king bebi vanopesana nebhiti ngoma dzavo tiliti bin dzedu dzichiiswa paripiti inina young b covid-19 takabatana tiri unit pataninde rangu ndegasa wingi JahFresh andina lightan kopeningi kana pana ndarimira mumunda sori maningi kungoti chokwadi chovengesa ndozvazviri handiperi zvekumanya ndenge mvura yemutsime ndapera mukupa ndonyuka imwe kuti mumungoma racho ravanakira rivonanzva zvikumwe zvikanze fresh inhabita please kanda rimwe safimani ingorimi versus me ende handina wandokwikwidzana nayeini Mr. Man ndokumbira mbodi zemshini ndaneta nekurova imbwa ndakaviga hanze kwemapata nechibaba sasauro musaka kudisa wemapatani madisa gafa godo renyu pahuro richamudzipa mukafa fa wemapatani hanzi wemapatani Wapfura level rekugona waugonesayo man of the moment right now zvekurevesa pane vaiti ndakajumagona kunovengesa takanda rimwe chuni rekunyatsokusotesa chigaro cheumambo pane paveikurwira nawo mambogadzwa nemafans mira yekuhumana plus chigaro cheimuchi imba madhakanana zvake zarikunakesa pasina kudai mangosiyana nazvo nekuti mungafira mahara iro godo rawinaro pauro richakudzipa muzaya wangodai nanei nazvo zvekuti makatanga kudhara respect tokupai tsano asi kako kutya yekudhara vakapinda mudhanzi vakajuma 1 hiti dzimwe dzese ngoma dzavo ishiti vakugadzana king bebi vanopesana nebhiti ngoma dzavo tiliti bin dzedu dzichiiswa paripiti inina young b covid-19 takabatana tiri unit pataninde rangu ndegasa wingi JahFresh andina lightan kopeningi kana pana ndarimira mumunda sori maningi kungoti chokwadi chovengesa ndozvazviri handiperi zvekumanya ndenge mvura yemutsime ndapera mukupa ndonyuka imwe kuti mumungoma racho ravanakira rivonanzva zvikumwe zvikanze fresh inhabita please kanda rimwe safimani ingorimi versus me ende handina wandokwikwidzana nayeini Mr. Man ndokumbira mbodi zemshini ndaneta nekurova imbwa ndakaviga hanze kwemapata nechibaba sasauro musaka kudisa wemapatani madisa gafa godo renyu pahuro richamudzipa mukafa kosi chipo chizere semvura yemunyanza ndauya ndakaloda but nesi ndiri kunzwa kutsva kunyarara respect musafunga kuti tokutyai ayo ringtone forward young b na poster wemapata blend family ndo 13 to 20 ahoyi